Mamuka sei? Ndamuka, mamuka sei? Matogona mauya, ndandichitokumbira kusimudza zvinhu zvangu zviri umu zvekumusika, ndikutadza kuzvisimudza. Muroenda musika? Eh, hameno kuti nhasi sei zviri kutorema zvisingaiti. Eh, riri kwabwe bukiti. Ah, mune mapotatoes nezvinhu zvangu zvekumusika. Nei mukwasha? Ko zvamakuita izvi zviri kuenderana nekunditakudza here? Chiko ndayamba. Ndaitoti ndikupei 10 rand nekundibatsira kwamaita manje yo maitiro acho amuri kuita. Yo. Ah, 10 rand ine yambo ya. Ah, mofunga zvinini zvandanzwa. Ini ndikutoti matondibatsira ndikupei kana 10 rand moenda henyu unotenga mbanje dzenyu kundenge ndatokugonerai manje zvamakuita izvi ko murume wangu akakuonai muchiita zvavandiita. Ari kupi? Adi kutakudza murume wacho mutaurire zvayo. Ah, inda ubve mudoto asina musoro. Munguba here? Mukati makakwana here imi? Kana ndakashota ndakudzikisai bucket ndobvisa zvandaita. Eh. Ha. Eh, ndokutanga kutaura mwana pamari. Oh, mayami.